Pano ndoda kutenda Mwari zvikuru vatisanganisa nyama nemweya zviri pamwe chete. Ndoda kutenda mufundisi Marandure nekuimba kwakanaka. Pavataura gore rekuzvarwa 78 tanga tatotorwa hondo tanga tatobarwa 78 hai gore riri padhuze tanga tatopo isu. So ndoda kutenda Mwari chazokutaurirai ndapedza kuti sei vati 78 asi 78 tanga tatopo isu vekuhondo kazhinji nguva ine kana ichinge yasvika tikapiwa kunzi tiparidze dzimwe nguva zvinotirerukira tikapiwa topic nemhaka yekuti vanhu vazhinji vanenge vamumudu yekurangarira. Handiti nguva yatakupinda ndeyekurangarira magamba ndizvo. So mukati menguva ineyi vanhu kana vachinge vamumudu yekurangarira dzimwe nguva tinonetsekana kuti tinotichanyatsoparidza sei zvinonzwika nemhaka yekuti vanhu vazhinji pfungwa dzavo dzinenge dzakudzokera kumashure. So ndanga ndiri kunetseka zvikuru pandakanzi mungatiparidzire ndakabvuma. But pandakazovabvunza ndikati zvino ndichaparidza pamusoro pei? Kanzi tichangokumbirai kuti zvamunenge mapiwa naShe. Papa ndo pakazooma. So tazombokurukura namai tichiti zvinove kuchitungwisa tingavataurire ripi evhangeri. Ama vakati ichende yamunovataurirawo vhangeri remagamba zvairi nguva yamagamba. Saka nhau yatinayo pano ndeye kutirangarire magamba. Ndo nhau yatiri kuda kuti titaurire zvayo mangwanani ano. Bhuku ratichashandisa ibhuku rekuna vaHebheru ndo richange riri kubva chidzidzo chedu. vaHebheru chapter number 11 tichaverenga vhesi ya 31. vaHebheru chapter 11 vhesi ya 31 nevhesi ya 32. Shoko raMwari rinoti nokutenda Rakabi chifeve haana kufa pamwe chete navasina kuteerera nokuti wakanga agamuchira vashori norugare. Ndichataurireiko zvimwe nokuti ndichapererwa nenguva kana ndikataura zvaGidheoni naBharaki naSamusoni naJefta naDhavhidhi naSamueri navaprofita avo vakakunda ushe nokutenda kwavo, vakaita zvakarurama, vakapiwa zvipikirwa, vakadzivira miromo yeshumba. Mwari wekudenga uropafadze kwenu kushoko rawo panguva dzino. Amen. Mukatarisa munyori webhuku ravaHebheru ari kutaura pamusoro pemagamba ekutenda. But vhesi ya 32 anotaura achiti ndichapererwa nenguva nemhaka yekuti magamba aya akawanda zvikuru ari mukati meshoko raMwari. Saka anochipeta achiti ndikaramba ndichitaura nezvavo neimwe nenguva anoti nguva inoita sei inopera. Anotaura nezvemagamba akawanda mukati meshoko raMwari. Asi zuva ranhasiwo tikatitaure nezvamagamba akawanda neimwe nenguva tingapererwe nenguva. Pane umwe chete wandiri kuda kuti mangwanani ano tingotaure nezvake. Murume anonzi Samueri, the upright judge. Murume anonzi neshoko raMwari aitonga zvakarurama mukati meupenyu hwake. Mukatarisa mukati meshoko raMwari pane vanhu vanotaurwa kunzi vakanga vakarurama. Panotaurwa nezvanaJobho kuti vakanga vakaita sei vakarurama. But murume anonzi Samueri kururama kwake kunobva kwaburitswa neshoko raMwari. Zvakanaka zvaakanga achiita Mwari vanonyatsozvitaura. Vana mai vanoziva pamusoro pemudzimai anonzi Hana. Hana ndiye akanga ari mai vani vaSamueri ndizvo. Vazhinji vanotaura nemudzimai anonzi Hana. Vanotaura vachiti Hana akaita chinhu chakakosha mukati meupenyu hwake. Why? Nemhaka yekuti ari mukati mekushungurudzwa naPenina. Akaziva kuti mukati menyika ino aripo Mwari kwandinofanira kuchemera. Akanga ari mukati medambudziko. Munomboona kuti mukati meupenyu pane vanhu vanoti kana mumwe munhu ari mukati medambudziko vanotonyanya kumurwadzisa. Makazviona? Munhu ane chinhu dzimwe nguva akaonawo asina chinhu anoshungurudza asina chinhu iyeye. Handiti vanhu vari pamabasa iko zvino vanopembera. Handiti kana pachinge paine umwe anga ari pabasa ndobva basa ranzi rapera. Mukati megore rino vazhinji mabasa ari kupera. Handitika kana anga aine motikari anobva atonyanya kutaurirwa mashoko anorwadza kunzi zvaita kamoteka kachakaita sei achakatengesa. Kana achinge ari munhu anga achishanda achibatsirawo kuinge mukati mesangano basa repa rinopera
vanhu vazhinji vanotaura mashoko akaipa. So panapa tiri kuona madzimai mawiri, Hana na Penina. Penina aropafadzwa nevana, Hana ashayiwa chii? Vana. Shoko raMwari rinotaura kuti Penina aitoshungurudza Hana. But Hana haana kunyanya kupererwa, haana kufunga nezvekudzorera kutuka Penina, asi akaenda kuna Mwari. Akakumbira kuna Mwari kuti Mwari, mukandiropafadza nemwana, mwana iye ndichamuisa kwamuri. Shoko raMwari rinotitaurira kuti akatorana nemurume wake akanga achinzi Erikana, ndokuenda kutemberi kwakanga kuina Eri, ndokundotaura nawo, ndokunyengetera zvine simba. Mwari wekudenga ndokumuitira zvakanaka. Mwari vamuitira zvakanaka, vanonzi akaropafadzwa nemwana. Pachandofarira ipapo pane mudzimai uyu nemurume uyu, varopafadzwa nemwana, vakabva vaenda naye kuna Eri, vakati hoyo mwana watakakumbira kuna Mwari, takumudzorera kuna Mwari kuti Mwari amushandise. Vana mai nababa kupa kwakanaka mukati memba yaMwari. Mukazoverenga shoko raMwari, vana mai vazhinji vanogumira pakuti Hana akanyengetera akapiwa mwana. But paakadzorera mwana kuna Mwari, shoko raMwari rinotitaurira richiti Mwari vakamublessa nevamwe vana. Vakamupa vana vanokwana kuita vangani? Vamwe vashanu. Handiti? Akapiwa vamwe vakomana vatatu, akapiwa vasikana vaviri. Ndobva mhuri yake yaramba ichikura. Samueri akugara mukati memba ya Eri. Akanga aenda ari mwana mudiki. Shoko raMwari pandinoriverenga. Aenda ari mwana mudiki kuna Eri. Shoko raMwari mukaverenga bhuku raSamueri wekutanga chapter number 2 pavhesi 26. Shoko raMwari rinotaura iro richiti mwana akaramba achikura achifadza Mwari nevanhu. Zvinoratidza kuti Samueri paakapinda mukati memba ya Eri ari mwana mudiki kudaro, Eri aifara kuti ana Samueri mukati memba yake. Zvinoratidza kuti kari kadiki kudaro kaiteerera zvaitaurwa naEri. Pane vamwana vanoshungurudza vabereki vavo chaivo, amai vake nababa vake chaivo, vanotochema misodzi vakatarisa mwana wavanotenda kuti Mwari makazviita henyu makandipa mwana. But Eri ari kuita sei? Hanzi ari kutofara nemhaka yekuti ana Samueri mukati memba yake. Kari kamwana kari kadiki. Ndanga ndiri kutarisa mukati mekukura kwa Samueri ari mwana mudiki. Shoko raMwari rinotitaurira pamusoro pevana vaEri. Vana vaEri mumwe wacho ainzi Hofini naFinehasi, ndizvo. Mukatarisa nguva iyoyo yavakanga vari mukati memba yababa wavo, vanonzi vaishungurudza zvakanyanya baba wavo. But Eri achitarisa Samueri aisvika pakufara, achitarisa vana vake vakanga vachimuchemedza. Makamboona zvinoitika mukati memisha yedu. Amai vakaropafadzwa nemwana musikana mukuru. Mwana musikana mukuru iyeye ikaita first born, ikaita fambi, dzimweni dzenguva kazhinji kacho vose vanotera vanongoitawo nhodzewa dzefambi. Dzinove fambi dzei dzese achiteedzera mukoma. Zvinoitika mukati meupenyu. Pachechi patinobva kumufa kwose, imba pane chechi yedu pakanangana nepamwe pamba panga paine mbavha yakanga iripo. Ainzi Big Boy, murume aibazva yakanga zvichikisa, ndibaba havo vakanga vachiba. But wana wavo wese wakomana vakafanira kupfurwa nepfuti vachidzinganisana nemapurisa. Zviri kuratidza kuti mukati meupenyu hwedu dzimweni dzenguva vana vakomana, vana baba, vana mai tinoitwa conformed nevanhu vatinogara navo. But murume anonzi Eri, chinondifadza ndechekuti achitarisa Samueri ari mukati memba yake, vana vacho vakanga vari wild, but Samueri haana kuita nhodzerwa, akaramba ari straightforward. Choona zvinoitika Samueri achinge aramba akatendeka. Shoko raMwari rinotitaurira nezvaSamueri. Hanzi akagara zvake manheru, ari mumagumbezi ake, anonzwa izwi richishedzera, Samueri. Chinondifadza ipapo ndechekuti Samueri anzwa kuti pana anomudana, anochedzera kunashe kuti taurai tenzi wangu, mwanakomana wenyu anonzwa, ndakateerera, ndakamirira kuti ndiite sekuda kwenyu.
Samuel anoda kushandiswa naMwari. Nemakai kuti ainzwisisa kuti Mwari ndiMwari akatendeka, ndiMwari anoita zvakanaka. Akashedzwa naMwari, ari mukati memba yaMwari. Nemakai kuti munhu wake ukanga wakanaka pamberi paMwari. Mwari ndobva wamuona kuti uyu akafanira kuti aite basa rani rangu. Era anakuramba, Samuel anakuramba. Anotaura achiti, taura henyu Ishe, muranda wenyu unonzwa. Taura tipinde mukati meshoko redu chairo chairo. Bhuku raSamuel kutanga chapter number 7. Verse ya 3. First Samuel chapter number 7 pa verse ya 3. Shoko raMwari rinoti, Samuel akataura neimba yose ya Israeli akati, kana muchida kudzokera kuna Jehovha nomwoyo wenyu wose, bvisai vamwari vavatorwa neAshtaroti pakati penyu, mugadzirire Jehovha mwoyo yenyu, mumushumire iye woga, ipapo iye uchakusunungurai pamaoko avaFilistia. Vana vaIsraeri vakabvisa vaBhaari navaAshtoreti, vakashumira Jehovha iye woga. Mukatarisa nyaya tiri kutaura panapo wana maina na baba. Tiri kutaura panapo Samuel achinge atorwa naMwari kuti aite basa mukati memunda waMwari. Chinhu chekutanga chakaita Samuel, chinhu chekutanga chatinoona mukati meupenyu wa Saulo wokubata basa mukati memba yaMwari ndechekuti Samuel akanga ari munhu aitya Mwari. Ndo chinhu chekutanga chatinodzidza. Akanga ari munhu aityani? Aitya Mwari. Nasino tione pamusoro pegamba rekutenda anove Samuel. Samuel tiri kutaura panapa tichiti akanga ari munhu aitya Mwari. Mukatarisa, ndiye the last judge watinoona ari kutonga mukati mewana weIsraeri. Nguva yakararama naSamuel kwakanga kuine vanhu vainzi majudges, kanga kusati kwasvika nguva yevanhu vanonzi madzimambo. So Samuel ari kubata basa mukati memba yaMwari. But paashedzwa naMwari apa, guta reIsraeri rakanga riri mukati meutapwa, neareka yaMwari yakanga iri mukati mewana wemaPhilistines. Saka Samuel anozvinzwisisa, oziva kuti sei Mwari akatisiya tichitapwa nevanhu ava. Sei areka yaMwari tisinayo mukati meguta redu. Areka yairatidza presence yaMwari. Saka wana weIsraeri kana wainge waine areka yaMwari, zvaireva kuti presence yaMwari yakanga iri mukati medzimba dzavo meupenyu hwavo. Mwari wakanga wainawo. But areka kana ichinge yatorwa, zvaibva zvaratidza kuti Mwari haasiri pakati pewana weIsraeri. Saka Samuel aiziva kuti chinoita kuti Mwari abve pakati pevanhu naye ndechekuti vanhu vanenge vari muchivi. Bhuku raIsaiah chapter number 59 verse 1. Zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai nerudo rwaMwari. Saka Samuel chinhu chekutanga chaanoita achingopinda mukati meushe ndechekuti vanhu ngatigadzirisei ukama hwedu naMwari. Ukama hwedu naMwari wakambomira sei? Ipapo ndo paanobva vataurira kuti bvisai vaMwari vari mukati medzimba dzenyu, bvisai vaMwari vamuri kunamata ava, havasi Mwari, vaisei uko tinamate Mwari mumweya nemusvokwadi. Ndo chinhu chekutanga chaanovautaurira. Samuel akanga ari munhu wandati aitya Mwari. Akanga ari munhu aitya Mwari. Aida kuti vanhu vatange vaenda panzvimbo yaMwari. Munoziva, dai Mwari wekudenga watibatsira vatiitira zvakanaka. Samuel aizvinziva kuti ivo wana weIsraeri rudzi rwakasanangurwa naMwari. But nyaya yekungoti rudzi rwakasanangurwa naMwari, as long as ivo naMwari vakanga vakaparadzaniswa, wakaipa airamba achivatomenda, airamba achivarwadzisa. Saka Samuel anoti vatanga kuvataurira achiti, ngatiparadzei zvimwari zvendarama zviri pakati pedu. Ngatiparadzei zvimwari zvendarama zviri pakati pedu. Bhuku raSamuel wokutanga chapter number 12 pavhesi ya 14. Samuel kutanga chapter number 12 pavhesi ya 14. Kana mukatya Jehovha, mukamushumira, mukateerera izwi rake, mukasaramba murayiro waJehovha,
mukatevera Jehovha Mwari wenyu, imina iye mambo unokubatai muchafara henyu. Wana weIsraeri nguva yakanga ichirarama Samuel ndopa wanokumbira kuti tipaiwo mambo. Samuel ipapo zvakambomubata, but nemhaka yekuti iye ainzwisisa murayiro waMwari, anoramba achitaurira vanhu kuti chamakafanira kuita mukati meupenyu ndechekuti imimi naMwari ukama hwenyu huve unoita zvakanaka. Chinhu chakakosha wana mai nana baba mukati meupenyu kuti patinenge tichirarama isu tose tigoziva kuti ukama hwedu naMwari wakamira sei. Mukatarisaka chinhu chinoramba chidzokorodzwa na Samuel ndechekuti rambai muri pamurayiro waMwari. Rambai muri pamurayiro waMwari, musasiye murayiro wani waMwari. Namhaka yekuti kusiya kwavaita murayiro waMwari, Mwari abva pavari. Kunyange nhasi nguva yatiri kurarama tikutaura tichiti ngatirambirirei pamurayiro waMwari. Ngatirambirei tiri mukati mesungano yaIshe. Taita saizvozvo tinozotaurwa kuti chinzi tiri magamba ekutenga. Samueri chakamuitisa kuti apinde mubraketi revanhu vanonzi magamba ekutenda ndechekuti airamba achiti vanhu endai pazvinhu zvani zvaMwari, mirai pamurayiro waMwari. Chinhu chechipiri paupenyu hwaSamuel chandaona bhuku raSamuel iyeye chapter number 7 pavhesi ya5. Murume unonzi Samuel. Vhesi ya5 inoti, zvino Samuel akati, unganidzai vaIsraeri vose paMizipa, ini ndikunyengeterei kuna Jehovha. Vakaungana paMizipa, vakachera mvura, vakaidurura pamberi paJehovha, vakazvinyima zvokudya nomusi iwoyu, vakati ipapo takatadzira Jehovha. Samuel akatonga vana vaIsraeri paMizipa. Ndambotaura ndikati Samuel ndiye the last judge wevana weIsraeri. Achishedzwa naMwari kuti aite judge, Samuel aiziva his role mukati mevana weIsraeri. Achishedzwa pabasa, aiziva basa rake. Panapa pane maticha ndizvi mamedhemu munhu anonzi mudzidzisi akaziva basa rake anoita basa rake zvakanaka. Handiti hanetsane naheadmaster, handiti but akasaziva basa rake 8 o'clock dzekuti malessons atange, mamwe maticha wose opinda mukati memaklasi avo wakudzidzisa wana, iye woenda kumaruva, unotanga kudiridza maruva. Wangu maruva ari pachikoro, but basa raticha nderei 10 o'clock vamwe vakuenda kuti iye woendawo kuti obvunzwa wanga uri kupi munhu naheadmaster, wanga uri kupinda muklasi mako, wanga usimo, oti ndanga ndichidiridza maruva. Angave ticha anga ari kuziva basa rake, haanga asingazive basa rani, basa rake. Kunenge mukati medzimba chaimo amai wari mukati memba wakatadza kuziva yeroo mukati memba, imba iyoyo haiite zvakanaka. Unombozviona? Kunenge baba mukati memba wakatadza kuziva basa ravo mukati memba, imba iyoyo haiite zvakanaka. Touya kunenge mukati mechechi, mwana ari kuSunday school akasaziva basa rake mukati mechechi, imba chechi iyoyo haifambi zvakanaka. Mayuth ane basa here pachechi. Muyuth akasaziva kuti inini kana ndiri pachechi basa rangu nderipi, chechi iyoyo zvinhu zvinonetsa pachechi ipapo. Handidika? But muri kuona panapa chinoitika ndechekuti murume anonzi Samuel aiziva basa rake kuti ndadumwa naMwari kuti ndibatsire wana weIsraeri, nditonge wanawa, ndichafanira kuita sei. Mukatasa chinhu chekutanga chaanoita, anovataura ndoda kukunyengetererai. He was the leader. Aiziva kuti kana nchinge ndiri mutungamiriri, ndakafanira kukumbirira vanhu kuti Mwari wekudenga apodze nyika yavo. Samuel anonyengetera kuna Mwari kuti Mwari, onai chimiro chatirichi. Chimiro chatirichi tiri kukumbira ruoko rwenyu. Mukaverenga shoko raMwari pamberi apa anotaura kuti Mwari wakanzwa munyengetero. Handitika? Mukaverenga bhuku raJeremia
Jeremiah tora chitoti Samerika kunyange nemurumo ya ayenzimu David kunenge vakauya kwandiri vakakumbirira wana waIsraeri handichawanzwe. Why? Because Samuel akanga ari munhu akanga akatendeka aiziva basa rake aizvichengetedza mukati meutsvene kana pachinge paita dambudziko okumbira kuna Mwari omuitira zvakanaka opodza nyika. Mukaverenga muchidzika chapter number 7 ndo patinonzwa Samuel akutaura kuti aiwa Ishe ndaona kubata kwenyu ndipo here pamatisvitsa apa matisunungura here Mwari obva atumidza dombo Ebeneza. Mwari ndo pamatisvitsa here. Hama tiri kuti mukati meupenyu amai wakaziva basa ravo mukati memba kuti zvakafanira kuti vafugame vachinyengeterera dzimba dzavo vachataura Mwari kuti ndiMwari Ebeneza, ndiMwari anosunungura zvakasungwa kunyenge mukati memhuri. Samuel anotaura achiti Mwari Ebeneza nemhaka yekuti iye wacho aiziva kuti Mwari vanoita zvakanaka, aiziva Israel. Wana mai muri kuziva here basa renyu mukati medzimba? Vamwe kurara vanotorarawo kana kunamata kwacho havanamati. Gore tu munamato dzimwe nguva ndewesadza chitonoitwa nekamwana kari kuSunday school. God bless our food. Amen. Hapana kana kuti nemuzita raJesu atopedza handitika. But shoko raMwari rotaura roti chitarisai kuipa kwakaita nyika, chitarisai upenyu hwatiri kurarama hwakaipa zvaari kuita kuvharura vana vevanhu. Asi venyu hamutya kuti vari mukati menyika yakadaro. Tarisai muone zvinotaurwa newadzidzi waJesu. Jesu ataura kundauda kuenda kumusoro kudenga. Wadzidzi waJesu vanofara dzimwe nguva vachifunga kuti nemwe nenguva mukati meushe hwaMwari vakubviswa panyika ine marwadzo vakuenda nani naShe. But Jesu anoti muchararama muri mukati menyika ipi iyoyo. Vana mai tiri kutaura panguva ino tichiti munoziva here iyo roho yamakaisirwa naMwari mukati memba yenyu chaimo chaimo. Sasa tombouya mukati mechechi mukati memba yenyu chaiyo chaimo muripo pakunyengeterera mhuri dzenyu. Handitika Samuel anozonzi akanga akatendeka aikwanisa kunyengeterera kunyenge neguta. Ndandichitarisa zvaiitwa naSamuel. Aziva kuti ndini chachi mukati menyika iyi. Aziva kuti basa rangu ini nderekufamba ndichitonga mukati menyika. Chitarisai muone zvaanoita. Anotogadzira mukati memaguta iwayo kuti akafanira kuti asvike paMizipa, achafanira kuti aende kuGilgal, akafanira kuti aende mukati menzvimbo achinonyengeterera vanhu yakafanana naBethel. Aigadzira nzvimbo nguva nenguva achienda achinonyengetera. Akanga ari munhu aiziva Israel mukati mewana weIsraeri. Ndandiri kutarisa chimwe chinyorwa chiri mukati meshoko raMwari bhuku raSamuel yekutanga chapter number 9 pavhesi ya 13. Tingoone kuti Samuel basa rake airiita sei. Samuel kutanga chapter number 9 pavhesi ya 13. Shoko raMwari rinoti kana mangoti mapinda muguta muchamuwana pakarepo achigere kukwira kudunhu rakakwirira kundodyapo, nokuti vanhu havangadyi iye asati asvika, nokuti ndiye unoropafadza chibayiro. Pashure ivo vakakokwa vachadya. Naizvozvo chikwirai zvino nokuti muchamuwana nenguva ino. Ipapo vakakwira kuguta. Vakati vosvika muguta vakaona Samuel obuda akasangana navo okwira kudunhu rakakwirira. So chinoitika ndechekuti anokwira ikoko oenda mukati meguta iroro. But pane varume vanomutsvaga. Varume vanomutsvaga vanoenda mukati meguta raaifanira kunge ari. Vachisvika mukati meguta iri, shoko raMwari rataura rikati vakasanganawo nevasikana vakanga vachienda kundochera mvura. Vakavabvunza kuti mamboona here Samuel? Ari kuno here Samuel? Vasikana vaiziva kuti Samuel anowanikwa panzvimbo paanofanira kunge ari, ndo paanenge ari. Aiziva Israel. Vanototaura kuti hatina kumuona, asi iko zvinezvi mukaenda nemhaka yekuti zuva ranhasi ndo raanofanira kunge achiuya muchamuona aripo. Aiziva Israel. Nhasi tine vanhu mukati mesangano vakawanda zvikuru vasingazive basa ravo.
10 o'clock church inenge yakutanga kazhinji. Dzimwe nguva yopera na kuma past 1. But na 12 o'clock munhu akaiswa WhatsApp anenge aripo ari online. Past 11 ari kuiswa WhatsApp aripo pai ari online achitopindura vachikurukura. Akanzi unenge uripo here dzimwe nguva vanhu havatozive kuti anowanikwa kupi. Nemhaka yekuti munhu asingazive paanofanira kunge chii ari kuhere kuchechi kana kuti hako nemwe nguva hazvina musiyano mukati mevanhu vaanogara navo. Hama dzake dzimwe nguva iyo nguva ine yatiri inei pamwe akataura zvikanzi tiri mukati menguva yenyamavhuvhu. Nyamavhuvhu ndiye mhepo dzinotenderera dzakasiyana siyana. Handiti kana tiri mukati menguva yemhepo dzinongosumudzwa. Ndo nguva inonyanya kumhanya vanhu vachienda kunorowa makuva. Iye nemhaka yekuti vanhu havanyatsozive kuti mukristu here kana kuti haazi. Pazvinoda kuitwa riite sei anoenda. Asi unoyo zvinotoshamisa. Panapa ndachikwa chaona vanhu vakawanda but ndaona kunge vashoma. Pamwe vamwe vatoenda ikoko kunarowa makuva. Handiti kana nemhaka yei nemhaka yekuti haazive izvo mukati mechechi. Zvaanoita chaizvo zvaakashedzerwa naMwari haazvizivi. Samuel aiwanikwa panzvimbo paanofanirwa kunge ari ndo paanenge ari. Shoko raMwari robva rati rakanga riri gamba rekuita sei rekutenda. Nhasi tiri kuda magamba mukati mesangano. Tinowawana kupi kana ana baba musingazive nzvimbo yenyu mukati mechechi, kana ana mai vasingazive nzvimbo yavo mukati mechechi, kana mayuthi mukati mechechi asingazive basa ravo. Zvino tichaona kupi mai magamba ekutenda. Samuel rakanga riri gamba paaifanira kunge ari ndo paainge ari. Shoko raMwari rotaura roti paakasangana anasopa akasangana nemusikana uyu vakangovhunza ndobva vataurirwa kunzi anotofanira kunge chii aripo. Zvechokwadi mukaenda munomuona aripo. Ende patinoverenga shoko raMwari rinoti pavakaenda vakamuona chii aripo. Amai musi weSunday munowanikwa here murimo mukati mechechi? Vanhu vanozviziva here kuti kana vari mai nhingi ukaenda kumba kwavo musi weSunday unovaona wasipo, ukaenda pamusika wavo wemadomasi musi weSunday havapo vakavhara vaenda kuchechi? Ndo zvinoratidza kuti unoziva yoho mukati memba yaMwari. Dai tiine vanhu vanoziva basa ravo mukati mechechi taisambotambudzika kufundisa. Mufundisi andoshiya kuti zvino mukaka wetii wacho ndowana ndodya nei nhasi kutonetseka kutambudzika. Otarisa mukati memba yaMwari muna ana mai vakawanda, muna ana baba vakaita sei vakawanda, but munhu ari kushayiwa chikafu chekudya. Inawo yei kuti chii hatisi kuziva our role. Matrollism mukati tikasangana maokei tinowana vachipusha matrollism tozongotenderera kuti gedze titendere nhama tinganese hama. Asi unovaona varimo mukati mezvitoro vachitenga. Shoko raMwari roti Samuel ari kuitwa gamba. Why? Because aiziva basa rake. Shuwa pachechi pane madzimai 30 maifundisi wonetseka kushaya mafuta, kushaya salt, wonetseka kushaya chekudya chaiko. Ngavashayiwo chimwe toshaya hedu motikari asi chikafu toita sei tochiwana. Zvakanaka izvo handiti? But mukatarisa shoko raMwari riri kutibatsira kutipa kunzwisisa kuti Samuel aiziva basa rake. Ndosaka akaitwa chii gamba mukati mekutenda. Nhasi tiri kudawana mai magamba mukati mekutenda. Todawana mai vanoziva basa ravo mukati meshoko raMwari. Mwari kudenga watiitire zvakanaka mukati memba yaMwari tikwanise kunzwisisa basa redu chero ratinofanira kunge tichiita. Tati Samuel chinhu chekutanga aiziva. Samuel chinhu chekutanga aiziva, akanga achiziva Mwari waakatenda achitya Mwari. Chinhu chechipiri aiziva basa rake mukati mekutonga kwaakanga achiita. Chinhu chechitatu chakanga chiitwa naSamuel. Bhuku raSamuel kutanga chapter number 8 verse 18. Samuel kutanga chapter number 8 verse 18. Nezuva iro muchachema kwazvo nokuda kwamambo wenyu wamunenge mazvitsaurira, asi Jehovha haangakupindirei nezuva iro. Nezuva iro muchachema kwazvo nokuda kwamambo wenyu wamunenge mazvitsaurira, asi Jehovha
asi Jehovha haangakupindurei nezuva iro. Chinhu chechitatu, Samuel akanga ari munhu ari so courageous. Akanga ari munhu asingatye. Ndokumwe kutaura kuti Samuel akanga asiri mbwende. Dai akanga ari mbwende aisamboitwa gamba rekuita sei rekutenda. Vanhu vakanga achitungamira vakanga vauya kwaari vachichema kwaari, vakanga vauya kwaari vachidhimanda zvavakanga vachida. Vanoti imi Samuel, tiri kutarisa mukati menyika dzakatipoteredza, tiri kuona isusu vanhu vari mukati menyika iyoyo vakutongwa nevanhu vanonzi madzimambo. Isusu mambo wedu tinomuziva kuti ndiMwari, ndiye anotipa mutemo. Asi zvatakuita isusu takudawo mamwe mambo akafanana nedzimwe nyika. Unotaura izvozvo. Samuel anotarisa ona kuti zvichokwadi ndozvo kutaura vanhu. Anotaura naMwari, Mwari womutaura kuti havana kuramba iwewe Samuel, asi vanhu varamba inini. Samuel anoendera mberi ozviziva kuti ndozvaitika izvo. Ndandiri kutarisa mukati meungano iyoyo yaikanga ichitaura ichidhimanda zvaikanga ichida. Mukatarisa wakanga usingori vanhuwo zvavo nje. Dzimweni dzenguva akanga atori mazurume makuru chaiwo chaiwo. Handidika. Vakanga vachitaura zvavaida kunani? Kuna Samuel. But Samuel haaregedze kuvataurira chokwadi. Akanga ari munhu aimira nechokwadi. Anobva vataura kuti imimika kana muri kuda mambo ndichakupai mambo iyeye. Asi mambo iyeye achakushungurudzai. Muchachema nekuda kwamambo upi? Mambo iyeye. Mukati menyika wana maina na baba ngatidzidzei kuna Samuel. Anasamanyika vari peripo. Wabuzuzu anasamanyika wanozikanwa nekukopa wachizo adjust. Handidika. Kumbira kuti muchikope kune murume anonzani Samuel. Takopa kwa arika. Tongo adjust wapata kafanira kuita sei? Kwa adjust. Mukatarisa mukati meupenyu nyika yanhasi makristu anhasi varipo zvavo vakatenda kuna Jesu but imbwende. They are not courageous. Mukati menyika yatiri kurarama wakataurwa unzi kunamata anongoti kunamata but Mwari variko. Havakwanise chaiko kumira vachitaura chokwadi sei sechokwadi. Sangano mukati meshoko raMwari rinonzi rimwe chete. Unofanira kungotaura kuti sangano rii rimwe chete. Kunenge munhu akarwadziwa, kunenge munhu akaita sei, but sangano rimwe chete. Samuel aitaura chokwadi sezvachiri. Nhasi tiri kutsvaga mukati menyika vanhu vanotaura chokwadi sei sezvachiri. Mukatarisa bhuku raSamuel iye kutanga chapter number 13 verse 13. Pane murume anozozodzwa kuita mambo. The first king one weIsrael, murume wainzi Saul. So aita mambo akutotyisa nemhaka yekuti ane hondo yake, ane masoja ake. But chii chinoitika? So anotaurirwa kunzi ngatisangane iko kuna Gilgal. Tasangana ikokoko ndichauya ikokoko ndokubatsira kupira zvipiriso. Samuel anomira nevanhu. But vanhu vanoona hondo yemaFiristia vachiuya. Vanhu vanobva vaona hondo iyo ichiimba nziyo dzayo dzehondo. But zuva rehondo harisati rasvika. Mwari havasati vapiwa chipiriso vanofanira kupiwa. Why? Because vachinofanira kupiwa naSamuel. So oita sei aona vanhu vakutiza vakuenda mumapako. Vanhu vakutiza vakunohwanda kunyange mukati medzimba. Vakuenda vakusiya so vanotarisa voti upenyu hwangu hwapera. Vanhu vese zvawaenda zvinoini ndiri mambo. Ndichagoita sei? Zvakanaka ndezvekuti ndichingobayira zvipiriso. So Samuel anobva abayira zvipiriso zvazvo. Abaya zvipiriso zvazvo. Panozosvikwa naSamuel anobva ati waita sebenzi. Wanga usingafaniri kudaro nekuti hauna kupiwa mvumo iyoyo nani? naMwari. Iwe uri mambo, ini ndinokupirisa zvipiriso. Nhasi mukati menyika tinoda vana baba, tinoda vana mai, tinoda varume vanokwanisa kudefenda chokwadi sechokwadi. Haatya kutaura. So anotaurirwa kuti waita sebenzi. Munoziva benzi? Kumba kwedu kumva kwose tine umwe murume anorwara nepfungwa. Saka murume anogara chuya pachechi. Ane kamwe kakuziya kainako. Ndikaya pachechi handishaiwe. Saka anosvika anotorwara ukatomuona muna zinoti anorwara nepfungwa. But mwana wangu akutoti kana achinge asvika zita rake hatina uribvunza.
saka anoti achiti ndima muchibvunzwa nani zvane benzi riya paanosvika anenge achida chikafu kazhinji kacho nekubatsirwa anenge achitoda chikafu saka mukamupa chikafu anenge ari right paanongodya akakuguta akuita anything angotora zvese zvese saka dzimwe nguva tinozomuti aiwe kana paine wana watomutenda sa pfungwa dzebenzi dzakasiyana siyana anongofunga kuita anything handitika but mukatarisa zvinoreva kuti pfungwa dzacho murwere wepfungwa zvichireva kuti pfungwa hadzina kuita zvakaita sei zvakanaka saka pfungwa kana dzisina kuita zvakanaka munhu zvinhu zvaanoita nenguva yaanozviita zvinopesana hamwe wakataura zvikanzi vanhu vese vanopenga but pengopengera dzimwe nguva ndopakaita sei anosiyana so tiri kutaurwa panapa naSamuel anotaurira Saul kuti zvawaita izvi hazvina kunaka zvaratidzawo kusaita sei kusakwana nemhaka yekuti wanga wasingafaniri kuita zvawaita izvozvo zvine urongwa hwazvo zvine urongwa hwani hwazvo saka anobva ataurirwa chokwadi sechokwadi ndiani angamire nhasi aiwa rubhabhatidzo runofanira kuitwa nemvura ukaita nekuiswa bhaibheri pamusoro waita sebenzi hazvina kutaurwa izvi zvisina kutaurwa hazvina kutaurwa handiti kana ukaita zvisina kutaurwa waita sei because zvakataurwa naMwari ndo zvakanzi izvo kana zvisina kutaurwa naMwari hazvina kutaurwa ukazviita warasika njere enda panzvimbo ndizvoka kana Mwari wachinzi wakafira sangano hapana munhu achafanira kuti aite sei atange sangano anotanga sangano rake tikasvikapo tomutaura kuti ayewa marasika aita sebenzi wambiti handitika makafanira kuita sei kuita zvakarayirwa nani naMwari Samuel akanga ari munhu akanga ari so courageous aimira pane zvinhu zvaMwari achitaura zvinhu zvaMwari sezvazviri mukatarisa even in the house of Jesse asvika mukati memba yaJese anoona vanhu vakanga varimo vana vaJese vakanga vakasimba zvikuru Samuel watumwa naMwari kuti enda unosodza varume ivavo vaenda dzimwe nguva vakachinja vakageza nemhaka yekuti pasvika munhu wani waMwari vakuda kuzodzwa vari kuziva kuti afambira kuti atizodze Samuel anotarisa Mwari wamutaura kuti ayewa haikona kutarisa chiso zvavo haikona kutarisa their stature aripo wandiri kuda Samuel haatye kuti ayewa akanditarisa ndiani zvino ndingaregerere kumusodza aiwa ngoriwo waita sei varume vakamira kuti toda kuti uchite mambo iwe woti ayewa ndiri kumirira kamukomana kadiki kaenda kunofudza makwai dzimwe nguva nenyika yatiri ino iyi dzimwe nguva vanhu vaibva kutaura kuti bva pano tsega usikuziva zvauri sei zvauri kuita isusu tisu wana wamudhara unofanira kuti sodzi but Samuel anotarisa zvese izvozvo anoti aiwa kana riri basa ravo ndinoita sei sebasa nhasi mukati mesangano rashe tiri kushayiwa vanhu vari so courageous tiri kushayiwa namai vari so courageous vanoziva komandi yaMwari voti aiwa madzimai takafanira kumira pazvinhu zvani zvaMwari handiti ndo vanhu vatiri kuda ndinombo mufundisi wangu achitaura zvikanzi vanamai vanhu vari muchechi havadi kufambira vafundisi the reason ndoiziva ndatangwa handingataure pamabible class because yange iri mukati memari ndataiwa handingazvitaura vanoziva wakauya mukati memba yamufundisi wakanwa titsvuku vakutoziva their responsibility vobva vati bheta angogara nenhamu yani yaka waonepa wari kuziva kuti tikauya mukati memba iyi tichaona zvakaita sei zvakashota kana tasiona zvakashota zvinotogoita sei vari kushayikwa vanhu vachaiwo vanomira wakasimba wasikana izvi ndo zvinotaura neshoko raMwari kana musingadenyi kuzviita but Mwari ndo zvavari kutaura mukatozviramba makutoita sebenzi because kurongwa waMwari ndihwohwo kuti sangano tinofanira kuita 1 2 3 tikuchaya mayuthi ari so courageous anotaurira mamwe mayuthi kuti ayewa iri ndo zvakarayirwa naMwari ndo zvatinofanira kuita command is a command Mwari kana vaitaura kuti ichi ndo chavari kuda ndo chavanoita sei chavanoda Mwari kana vakataura kuti ngariparidzwe vhangeri rinofanira kuparidzwa ndo mission yechechi torwadziwa mukati mesangano rashe basa chairo ratakapihwa naShe kuti ngatiitei hatidi kuita
Hatidi mission yedu tunotina ukabvunza murume akaita sekubi nekubi mission yechechi ndei anokutaura kuti ndiye kuparidza chiseva masoso andizvewa vanozviziva but ngazvichiitweka pari kushayikwa anomira achiti musingani muchida ndo zvinofanira kuitwa because ikomandi yaMwari. Samuel akanga ari so courageous aisatarisa vanhu kunenge vanhu vakaramba vakaita sei but airamba ari pazvinhu zvani zvaMwari. Ngatidzidzei kubva kune murume anonzi Samuel. Mukatarisaka dzimwe nguva kunenge Kristu Jesu paakauya panyika aimira pane zvinhu zvaMwari akatarisana nevanyori nevafarisi aivataurira zvavaifanira kunzwa kwete zvavanoda kunzwa. Muri vanyengeri, you are hypocrites. Muri kuita izvi neizvi hamusi kuzviita sei. Mukaverenga bhuku raMatthew chapter number 23 anotaurira pavaipotsa achita sei achitaura. So mukati mesangano swara nhasi tiri kutsvaga varume vakadaro, tiri kutsvaga vasikana vakadaro anopiwa zita rekunzi ndiye Samuel. Haudiwo here kuitwa Samuel mukati mesangano unomira pazvinhu zvaMwari uchitaura zvinhu zvaMwari. Samuel akanga asingatyi aimira pane zvinhu zvaMwari zvichifamba. Mwari wekudenga vana mai nana baba ngavatibatsire kuti mukati meupenyu hwedu tive vanhu vanomira pane zvinhu zvaMwari togoita zvinhu basa raMwari mbiri yaMwari yoenda kure. Mwari wekudenga vatibatsire, Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Ndataura mangwanani ano pamusoro pemurume anonzi Samuel akanga ari an upright judge mukati menguva iyoyo. Shoko raMwari rinomutaura achiti ndiye he was the last judge asi basa rake raakabata rakanga riri basa hombe. Hongu pane vamwe vanhu vanotaurwa nezvavo mukati meshoko raMwari asi murume anonzi Samuel basa raanobata rakanga riri hombe akabata basa guru. I understand ndosaka akaitwa mumwe wemagamba okutenda mukati mebhuku ravaHebheru. Nhasi unoyo vana mai nana baba takafanirwa kuti titwe magamba ekutenda patinotarisa varume vakafanana naSamuel tigova nesimba rekuenda mberi, tigova nesimba rekusumudza muchinjikwa waJesu tichitarisa kumashure nezvavakaitwa nevarume ava. Tiri kuti pakutanga ngatinzwisisei our role mukati memabasa atinobata kumakambani. Munoziva tine umwe murume Elder Pamfakosi ndikaenda kumba kwake ndinofadzwa zvikuru. Ane tuma-accolades kubasa kwake twakaiswa the best driver mukatarisa kambani inenge ine madriver akawanda but yanonzi is the best driver mukati megore rese. Handitika opiwa accolade yekuti aita zvakaita sei zvakanaka. Zviri kuratidza kuti uzopiwa wanga uchiziva basa rako pakambani. Handiti vana mai unofanira kunge uri the best wife. Handitika vana wangu mai Mashaba Wamashaba kwete zvokungotaura but zvekuti this one is my best. Handitika unoita sei your best, unoita best nemhaka yekuti uri kuziva your role. Lasi musi weSunday murume anotambudzika auda kuuya kuchechi hapana kana hembe 1 yaka aino ari kunetseka nguva dzakukwana hembe hazina kuita sei hazina kuaino. Hausi kuziva your role mukati memba ozochema rimwe zuva ndatorerwa murume nahauski mai webasa anditorera murume musikana webasa anditorera murume. Wangu hakuchema hako but wanga usingazive basa rani basa rako mukati mechechi. Ziva basa rako kana uri mukati mechechi. Ndabhabhatidzwa ndiri mai wemukati ndiri musangano raJesu. Ndezvipi zvandakafanira kuita. Murume anonzi Samuel aiziva basa rani rake. Isusu tiri kuti ngatizivei basa redu. Samuel aiziva basa rake. Chinhu chechipiri chataona pana Samuel akanga ari munhu anotya Mwari. Wana mai nana baba mukati mekurarama kwedu chinhu chakakosha mukati meupenyu hwedu ndechekutya Mwari. Pandaverenga chinyorwa chataverenga kuna Samuel kutanga chapter number 2 verse 26 hanzi Samuel akanga ari kufadza Mwari nevanhu kubva achikura aitsvaka kufadza Mwari nevanhu. Haungakwanise kufadza Mwari kana usingafadze vanhu. Haukwanise kufadza vanhu kana usingafadze Mwari. Handiti dzimwe nguva unogona kufunga kuti uri kufadza vanhu but dzimwe nguva unenge uchitorwadzisa. Ndogara ndichitaura pane dzimwe hama dzangu dzepanyama dzinorwadziwa sere dzikanditi ndipewo mari yedoro ndoti doro handipe mari. Handitika ndikampa mari ndikamutengera doro ndikamupa mari yekutenga doro akanwa
iye anofungwa ndamufadza asanda kumufadza because ndamupa chirwere. Ndazoona umwe akanga achiputa fodya mbofodya kani ganza fodya nyimwe munhu chiri chirwere ichi ndikutokupa chirwere nditika saka ukamutengera fodya hauna kumufadza because watomupa dambudziko. Samuel anonzi aifadza Mwari nevanhu. Why? Because aita zvinhu zvaaita Mwari vaizvigamuchira, vanhu vozozvigamuchira. Isusu tiri kuti mukati meupenyu ngatishingairirei kuti tive vanhu vanofadza Mwari. Ngatishingairirei kuti tifadze Mwari. Mwari kudenga wagopiwa mbiri zvigoramba zvichitisimudzira mukati meupenyu hwedu. Chinhu chekupedzisira chatangodzidza pamusoro pemunhu ainzi Samuel, that Samuel was so courageous. Akanga ari munhu asiri mbwende. Nasi mukati mesangano atichikuda mbwende, handitika vakomana atichikuda mbwende mukati mechechi. Nokuti unotadza kuita zvinhu zvakanaka mukati mechechi nekuti unozonzi nevamwe wakuzvita kaholi. Vanobva kuti wakuzvita kaholi ava ndo maholisa. Otadza kubatsira Mwari nemhaka yekuti wakunzi chii? Holi. Hatichikuda vanhu vakadaro. Ngavakupe zita rekuti holi oti yes. Holier than thou. Nditori holi, handitika. Oita basa raMwari. Mwari wokudenga wapiwa chii? Rombidzo yawo. Mwari wokudenga watibasire. Mwari wokudenga watitire zvakanaka. Vana mai, ngative so courageous. Pane zvinhu zvaMwari. Kana iri command yakapiwa naMwari, ngatimirei pane zvinhu zvaMwari. Tigoita basa raMwari nenzira yaMwari. Dai Mwari wokudenga watitira zvakanaka. Tadzidza kubva kune murume anonzi Samuel. Tati murume anonzi Samuel rakanga riri gamba. Handitika. Iko zvinezvi zuva ranhasi tikurangarira gamba redu Samuel. Samuel akanga ari gamba watadzidza mukati meshoko raMwari. Kuti newo gamba iwowo akanyorwa mukati meshoko raMwari achinzi igamba rekutenga. Nasuwo isusu sevanhu vari kurarama ngative magamba kwete pazvinhu zvenyika patigove magamba ekutenda. Dai Mwari mudenga uropafadza kuverengwa nokudzira kushoko ravo panguva dzino. Amen.